Kwedu nomuChiBuja kanaka tauya nhau dzanyasi muzuva rogumisira mwedzi uno waGunyana. Tiri kutanda kunyepai kutoti mazuva 443 473 ayo joposikara agara mujere akandopfikihwa. Ipapa nyasi Botswana iri kupemberera kuzvitonga kuzere. Aiwa tikuti makorokoto ikaiti ringe zviri munhau dzanyasi zviri kuhwadza idi. Nozuro uno wanhu wagogwiwa nomugodhi, wakadhirikihwa nomugodhi waye. Palibe zvimwe zvinhu zvareketeka ipapa zvokuti tiri kuziva kuti kuna vanhu wangani wapona kureketa kuno. Painge paburika kuti washanu ndo waburitsiwa. Hino kuti zviri kuitika sei kuchegutuko. Tatomirira kuti timbwe izvezvi palibe chimwe chareketeka, asi zviri kuningisika kunge palibe chizvinu. Imwe tsaona yagoitika nozuro iya kuzvamahande yoka ndege kadukuduku iri kuramba ichiratidza kutoti pano zvimwe zviri kuitika kuseri zvatisiri kuziva. Ipapa kwagoburika kutoti wakuru woriyo zim wanga wakachinetsana newakuru wehurumende wokubhangi guru munyika kubvira gore ra2018 chairo. Paribe ari kuziva kuti chii chaizvo chanyatsotora nzvimbo, asi ticharamba takazviringa kuti zvinenge zvitekaira sei. Unobva watoona kutoti hino zviri kuitika idi ndikaitione kuti zvinopera mushechere kana kuti zvinotosimudza dzimwe mhepo pokare, nokutoti kupfa kwevanhu wanawawa kunenge kuribe chizvinu. Ticharamba edu takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Wachamisa vari kuramba wachitekaira nonyika wachitendera zvavo, wachireketa nokuonana nevanhu wavo, wachinyepana nevanhu wavo kutoti zvakaitika musarudzo paribe chizvinu. Ipapa vari kuramba wachienderera mberi wagotoreketai wakatoti wanhu kodi fama henyu gadzirirai kutoti mupinde muZimbabwe itsva, kuti zvichaitika sei kana kuti zvichaitika nopapi. Aiwa paribe chimwe chavari kureketa. Wagoti iwo tinofukura bahapwa dzedu kuti wanhu wazozive mamiriro atakaita ese, asi wanhu gotendai zvatiri kunyepai. Takaringana nobato rawo jobosikara agonyora imwe tsamba achipawo newswalk, akagoti iye ari kuziva kuti kuna vanhu vamwe wari wakuru mubato rawo wagomutengesa wari kuramba wachindoita kunge zvaiitiwa namuzorewa. Unobva wazvisaya kuti yei chii chaakiitika pokare. Asi rekai tigoramba takaringa kunoira tsvimbo nodohwe. Wamwe wagoringa wagototi jobosikara anenge akunenedzera Nelson Chamisa kutoti ari kuita batu svinu nokuti akamurekerera akapfikirwa mujere. Hino kuti aida kuti aite sei, peno aida kutoti adenidzire kutoti kuitiwe hondo chaiyo. Ticharamba takaringa edu kuti zvinenge zvipera sei, tinenge chikunyepai. Zanu PF idi zvatinogara kureketa zviya kuti unoja Zanu PF nomuseredzero kureketa kuno wese wakanga wari kupinda kuita maMP wakajiwa kwaiwa gonzo benhutse dzimwotika hede pakaita kunyangara. Obeti Mpofu ndiye atonyora gwaro rataona raisiwa padandemutande, tikabva taziva kuti paita kunyangarirwa chaiko, pakaita kuoma. Asi rekai tigoringa kuti onei pedza mushechere iyoyi kana kuti inoita sei. Mudzimai wamunangarwa okusiria kwaipapa akagoreketa kuRussia kwaangaenda kumusangano, ari kureketa kutoti hei ndiri kuita mabasa makuru okusimudzira vanhukadzi. Zvese zvandinoburika ndichiita zviya zvokutsvaira kubika kuwacha nokudii, kwai mabasa okusimudzira vanhukadzi iwayo. Munobva maita kuzvionera mega nekuti sei akagopuwa PhD iro aribe kuseenzera. Kanzuro yochitungwiza yagoparurawo payo urongwa hwayo hwemazuva 100 hwairi kudaidzira kutoti pamazuva 100 iwaya aida kuti inhadzirise zvinhu zviri kunetsa vanhu zvakasangana zvakadai somvura, kusaika kwayo, pabodzipo nokuputika koidzo mvura dzomasuweji dziya nozvimwe zvinhu zvakaita sokuwakiwa kokuti zvinhu zviningisike zvizvinu ndozvinhu zvawaringana nazvo ipapa mumazuva 100. Rekai tigowapa utsigiro hwedu tichiimba kutoti wanoita kuti nyika iite tusvinu. Tinoramba takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Nozuro nyika yedu yagovhiringika chaiko. Wozimstad wari kureketa kutoti
kwaikukwira kwezvinhu munyika kwakakwira basi. Pagore nepagore kuri kungotoita zvikamu 10 kubva muzana. Varume unobva waita kuona kuti ya paribe chisvinu chaicho. Asi rekai tigoramba zvedu takaringa kuti zvinenge zvichimbopera sei ipapo. Tinenge tichikunyepai. Vamwe vagotorekai vakatoti wakariga chaiko. Asi rekai tigoona kuti zvinopera muchechere. Nokutoti zvimwe zvimunganyepe asi vanhu vari kuziva zviri kuitika pagiraundi. Mutungamiri wenyika uyo Uruguay kwaSuarez kuya auya munyika ipapa agoita akatombokanya aina Jacob mudenda mukuru weparamende nekuti waigoreketa nozveitiri pekunyepiwa, asi ticharamba takaringa. Tikaringa dzomutambo, chikwata cheZimbabwe chaja chikwata choBotswana, asi charatidza kutambudzika chaiko kuti chizosvika pakudya chikwata choBotswana cho. Kaitigoringa kuona kuti zvinopera sei. Dzomunyika Dynamos yazodya chikwata cheFC Platinum kumapena yaita 5, FC Platinum 3. Chicken Inn yadyiwa noBlack Rhinos. Chipembere chaja huku. Aiwa 2 kukabodzi. Ndizvozvo zvaitika. Zuva ramangwana wafana wefundoyo paHerentals wafana waiyebenza yu wakaringana usuno ngezi Platinum. Tikushuira ngezi tusvinu ipapa. Apawo Boso noKepekepe zvinenge zvakaringana usu. Tikushuira kuti Boso igoitaridza kuti ndio wana Boso chaiwo kuchikwata chaIFRI Zanu PF. Tichiringa dziri kuitika pasi rese. South Africa iri kuchema izvezvi kunonyahwa yaiyeka Aziz Pahad iye papa nyasi wanga wari kuungana wese, hana Ramaphosa, hana Zuma, nani wese wanga aripo, nana Mbeki wese wakandoungana wari kuita nyahwa yache. Tikuti ingazorore murugare. Mutungamiri wenyika yoKenya ipapa agotoimbisa kutoti aiwa gorekai kusha, inini ndichaita zvokutoti panosvikira zvikepe nongarawa paMombasa pareke kuvhiringidziwa kana kutengesiwa. Rekai tione kuti zvicharamba zvakadandochere kana kuti zvinenge zvakachinja. Apawo kwai mutambi webhora Victor Osimhen wekuNigeria ari kuhwadzisiwa chaizvo nenyaya yechikarabha iri kuitika kuchikwata chaanotambira cho Napoli. Nekuti vanhu vatema vari kuramba vachitsvakei kuita rewakomana. Kunoitika zvisvinuba uku. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Machiona kaya chikwata chaMhanduwe WeNhau Manchester United chaManchester dzoanyasi idi. Rekai tiringane kuti zvinoita sei. Asi tiri kuona zvikaramba zvakadandika. Iye Ten Hag iyeyo achahagiwa achienda kuendesiwa chaiko kure kure. Rekai tigoona kuti zvinodini. Apawo Fiji yaja chikwata choGeorgia kuragibhi no 11 ku 12, 17-12 pachirungu. Tikuti makorokoto. Rekai tidifamire pano kwaNyasi Sondolino togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.